madevelopments achangopinda panapa ari kuonekwa achitogwana vakomana vemuBBC Zimbabwe achinzi mukomana Blessed Muhlanga anozikanwa kuti ndijournalist paHSTV panguva ino ava hospitalized. Zvoitika panguva iri critical hatuna kuti vakomana aiwa vekuCID nekupolisi vanga vachimusheedza achirova mainterviews and the likes. Mukuziva nhau dziri controversial hadzidi tirame tichingotsanangura sana pena mashoko anobuda nyogwa panapa nevakomana ndobva subscribe like on the bell icon. Takanaka BBC vakauya panapa vakabuda nenyaya vakati HSTV journalist Blessed Dara Mhlanga hospitalized. Vanoendera mberi voposta this post yamuri kuona endo yakanzi Dara Blessed Mhlanga HSTV I tripping I am falling and I can't get up. My health is failing me. My mind spinning. I'm in a hospital right now, but I'm grateful of the support that I have received from you, my employers, and my family. This is a trying time for me. All I am doing is my job. Thomas Kwaneto panapa nepahindo yamuri kuona kanzi Dara Blessed Mhlanga moza kuti aiwa ndi journalist HSTV ari panapa achichema achiti aiwa upenyu hwake aiwa hwapabanga achiti aiwa haasi kunzwa zvakanaka nhau dzeutano hwake ari kunyatsa kuona kuti aiwa uri kumushungurudza achiti aiwa zvaitika panguva ino yaari kuona kuti iri very critical ari involved mune nhau aiwa dzemawar veterans nekuita macover ups achiva achivaita mainterviews panguva inoi panapa vanhu vaya vakachema naye vanhu vataura zvakawanda wanda imbotiudzai pamusoro penhau iyi inhau ichangopinda inangoti pana muzamuudza kuti panapa Zim News Live nokupai chiupdate chese ichangopinda imbotiudzai mafungiro enyu pene comment section yedu musana subscribe or like turn on the bell icon.